Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani akanaka Vedari. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma nditori nemweya wengozi uyo uripo pandiri, saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira even though ndisati ndakambosungwa hangu. Nekuda kwezvose izvo zvandiri kuita, ndiri kuraramawo ndiri kunoku kunyika yevatorwa inova iri South Africa. Izvi ndo zvandinoita usiku, ndine mamwe mazuva even though ndiri munhu atori nemari dzake, ndinotobva pamba ndoudza madhamu kuti either ndikuendawo kunana Durban for a business meeting. Ndinoti kana ndangobva pamba ndinobva ndanopaka motikari yangu. There is this other underground parking lot ikoko kunyange kunhonga motikari netreka zvinototi nhetsei, ndokwandinosiya motikari. Ndinoti kana ndabudamo muunderground parking muya ndinobva ndatobvisa hembe dzangu dzakanaka, uye zvekare ndobva ndatongopfekawo dzimwe hembe dzedziya, ndobva ndatanga kutozviita sekunge ndiri nyaupe, kutaura kudai ndakasvika pakuunzawo chirwere mumba, because this is what attracts me. Mukomanashi, please ndapota musazopostawo kana mafone numbers angu, but ininiwo ndine attraction nemapenzi, saka ndinenge ndichitofamba ndichitotsvaka mapenzi chaiwo, ndobva ndatosika bonde nebenzi. Dzimwe nguva kana kuri kunzi rikaramba, ndinosvika kana pakutoriburitsira banga kana pfuti, then ndobva ndarara nebenzi iroro by force, zvekutobata benzi chibharo. Zvinondinakira zvisingaiti. Kana ndikaita saizvozvo ndopa ndinozodzokera hangu ndotora motikari yangu ndoenda, then I clean myself at a hotel. Kana ndikasatorara nebenzi ndinotoita usiku hwose ndichingodzungaira ndodzokerako underground parking lot, uko kwandinobva ndanorara hangu mumotikari until the rest of the afternoon. Kana hwava usiku ndomuka manje ndoenda pamapatrols angu. Ndinorangarira kuti ndakambosanganawo neumwe musikana, akazoti ndapedza kumubata chibharo mukudhakwawo kwake kwava kutanga kundiudza nyaya yake achitoseka zvake, mwoyo wakarwadza. Ndakamutarisa, asi sezvo ndainge ndamubata chibharo handina kana kuda kuzvizivisa kwaari, ndaitoita sekunge ndiri munhu wemunomo. So ndakamuona ari busy achikumbira vamwe varume mari. It was somewhere kuma 9 p.m. ari kuma areas ekuHillbrow. Ndokubva ndatanga kumutevera, ndikaziva kuti uyu nezvaainge akapfeka is a drug addict and munhu wekuti anyanyisa kusakara zvekuti kana kuzvitengesa muviri wake hazvichatoite, and akatobva neko. I felt attracted kwaari, ndikaramba ndichingomutevera until azonogara mainge makaita muchimukoto. Ndokubva ndamuaprocha paya ndikamurakidza mari, akabva agamuchira mari iyaya. Ndikati aiwa, tanga warara neni. Ndokubva aramba, but ndakamumanikidza manje ndikamuburitsira banga ndikati iwe rara neni, ndoda kukupa mari. Ndakarara naye sezvo ndinongoita vamwe vose, ndinongosika navo bonde pasina kana kumboshandisirana navo tseviriro, ndokutoti zvinge zvichitondinakidza inini. But I do not want to do this anymore. Hakusi kunzi ndakaromba, I am a professional. Ndakatouyawo kuno kuSouth Africa nebasa, ndikatowanawo permit. Mudzimai wangu akazoteverawo nespousal visa, nevana vakatevera, vese vari kudzidza kunoko. I can say kuti we are living a very comfortable life. There is no reason at all yekuti ndingazoonekwa ndichiita zvose izvi zvandiri kuita. But nyaya ndiyoyo mukomanashi yekuti ndingori attracted kumapenzi. Kana ndikasatorara nebenzi handitombonzwi kwazvo. Saka please ndipostereiwo nyaya yangu, ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey Vedari, ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi pandainge ndichiri kuZimbabwe ndaiti kana ari maweekends
ndaipota ndichitora motikari yangu then ndobva ndatanga kuitawo zvemishika. Hanzi nerimwe zuva ndakati ndichibva kumarondera pane mumwe munhu wandakazotsika nemotikari. Munhu uyu ndokubva afira paspot. Hanzi dai kwanga kuri kuti painge pasina ma-eyewitnesses, nanhasi uno ndingadai ndichiri mujeri, but this person akatoonekwa kunyange nemapurisa. He just jumped the robot. Isuwo tainge tichibva in the opposite direction tiri muhighway with the right of lane. We were not wrong. So ndakabva ndachizongonorova motikari yake. It overturned. The guy just died on the scene. I was arrested zvangu for formalities, but then I got released. Handina kana kumbobraiba mapurisa or any lawyer, nothing. It was just a fair case for me. I was not wrong at all. I did not see, and there was no way, like the judge said, there was no way he could have ever seen this coming. So mukomanashi kubva ipapo ndikangoti ndopa ndakatanga kubatwa nefeeling yacho iyoyo, and I don't know kana zviri kukonzereswa nemweya wemunhu iyeye uyo akafira muaccident. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Akomana ka, what kind of a spirit is that? Zvekuti munhu anosvika pakubuda kuenda kuna Hillbrook achingotsvakana nemapenzi chete. Ndo anonzi mahwane. Kuita sekunge wakaroiwa neakafa, because kana angari mupenyu aisvikawo pakunzwa tsitsi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukomana ndinoda kureururawo kuti izvi ndo zvandinoita, asi ndakazombobatwa neimwe boyfriend yangu. Ndakambosiyana nazvo, but dambudziko riri pandiri nderekuti kana ndikapinda murelationship ndinongorambwa. I don't know why murume achizongondiramba. So pane umwe murume uyo wandakambogara naye muno muSouth Africa, taidanana zvedu, but zvinhu zvakazongotanga kungochinja. I don't know kuti iye akangoonewo mandiri. Saka ndakabva ndachizoenda kuna vamwe madzimai ava vakabva vati kwandiri, unofanira kuti kana paya wava kuda kubika zvamunenge muchazodya usiku, unogeza usingashandise sipo kusika rudzi kwako uko. Mvura iyoyo ndo yaunozoshandisa kusuka ndiro, uye zvekare nekuzobika nekuzomupa ekuti ange achinwa. Mukomanashi ndakaita saizvozvo, but ndakatombona sekunge zvinhu zvakatomboita sekunge senani ainge ava kutorakidza kutoti atova that addicted kwandiri. Mukomanashi, but one day akangonyumwa, so akangokaruka atongodzoka achibva kubasa. Mukomanashi ndokubva atongopinda mumba. Ini ndainge ndatoseta chibhaketi changu checha chandainge ndaisa mvura yandainge ndageza nayo kusika rudzi kwangu. Ndokubva aitora mvura iyoyo kwava kunoirasa panze. Ndakapererwa mukoma kuti ndige ndichiramba kuti usarasa mvura iyo ichirakidza kuti ine tsvina. Later on akazoti, iwewe uri kupota uchindishandisira mushonga kaiwewe kuti ndinge ndichikuda, but love manje haidi izvozvo. Seni zvangu dai waregedza kundishandisira love yakadaro. Mukomanashi handizivi kuti akanyumwa sei, akaudzwa sei. Ndinotombofungidzira kuti maybe madzimai ava vanenge vakazomuudza, because the way that he just suspected munhu wekutoti aitozvinwirawo doro rake asingaende kuchechi, zvekuti for that kind of a person to know kuti ndo zvandainge ndichiita izvi, I never thought. Mukoma ndakanyara chaizvo. Akabva anditi reurura, ende kana ukareurura ukandiudza zvose zvaunga uchiita, I'm going to forgive you. Iniwo ndikuda rudo. Ndakabva ndamuudza kuti ndo zvandaipota ndichiita. Mukomanashi kwava kutanga kurohwa paya. Ndakarohwa ndikati zvimwe kuda ishungu. Mwana achuma kuseni munhu akangobuda achiti ari kuenda kubasa, haana kana kumbodzoka. Ndakagara almost a week. Ndakangorindiswa guyo sembwa. After that ndikazoudzwa noumwe musikana
kuti murume uyu ainge ava kutogara neumwe mukadzi kune imwe location. Ndakarwadziwa hangu. Vana madzimai ava, trust them at your own risk. I suspect kuti zvimai izvozvo ndo zvakaenda zvikanoudza munhu wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndakatangawo kuita madevelopments pamba zvekuti kutaura kudai ndiri kuda kutotenga iri transformer. Yes, ndoda kutenga transformer. Kana ndatenga transformer then ndiyo inozosupply raini rekwedu. Saka transformer iyi ndakatoiorder zvangu, ndakatopiwa quotation kubva kuzesa nemapoles and everything, because iyi kwedu kwakaita kumaruzeva deep number. Apa ndine mukadzi wandiri kufambidzana naiwe muno muSouth Africa wandiri kuda kuzoroora. Haazvizivi hake kutiwo ndakaromba. Saka ndikudawo kuti kana ndikazoenda naye kwedu anofanira kuti ange achizoonawo kuti at least kune kachirunguwo, hakuna kunyanya kuzoitawo komachonyonyo. Asi ndoda kureurira kuti ndiri kushandisawo mari dzeurombwa. Ndakatanga kuita mari mushure mekunge ndafukunura guva rababa vangu, ndopa ndakatangawo kuita mari. Iniwo mukomanashi handireve nhema, asi chokwadi changu ndechekuti ndakarombesewa neumwe murume wekuNigeria. Murume uyu akazosungwa, handizivi kuti aripi zvake pari zvino. If it was not that I was willing kuti tige ndichizotoshare mafone numbers ake anyone uyo anenge achiti ari kudawo kuromba. I won't dwell much mukunoromba kwandakaita. Nhamo ndiyo yakakonzeresa kuti ndinge ndichizosarudza hangu kuromba. But apart for that, I am a good man. I used to believe in God, but ma1 handidi hangu kutaura zvakawanda. Vamwe venyu pano tinozviziva kuti muri maChristians and you just want to believe in your God, but dai maiziva ka utsinye huna Mwari wenyu. Kana munhu akauya achiti akaromba, you could understand that person, where that person is coming from. So it is a story I tell you for another day. Mukomanashi ndakati ndarombeswa nemurume uyu wekuNigeria, ndokubva ndachizopiwa mushonga uyu ainge ari marwadzo. Ndakanzi ndinopota ndichizora mushonga uyu pakati pemagadziko angu. Ndakaita nguva, ndakazotopora mushure mekunge ndazoenda ndikanofukunura guva rababa vangu, ndopa ndakazotorecover. Saka ndichizora mushonga iwoyo pakati pemagadziko angu, pane rimwe rakaita gonye raiuya rotanga kunanzva mushonga iwoyo. Zvino raiti kana rapedza kunanzva, mate aya aizosara achindivava pakati pemagadziko angu zvisingaite. Iniwo nekukwenya kwandainge ndichiita, ndakazosvika pakuzvipara ndisingazivi kuti ndaisafanira kuti ndige ndichikwenya. Pandakamuudza kuti uku kwangu kwava kurwadza, ndorakidza kuti ndakakuvara. Kati wakazvikwenya? Ndikati hongu, ndakazvikwenya because ndaiti ndichikwenya zvinenge zvichiita kakusosonera zvichinakirira. Saka ndakasvikawo pakuzozvikuvadza, ndikaitawo chironda ikoko. Akabva ati kwandiri, manje chironda chacho hachipore. Mukomanashi ichokwadi, chironda ichi chakatadza kupora. Gonye iri raingouya chete richingondinanzva, ende richindinanzva richiita sekunge mate acho anenge aine acid, zvekuti ndakatanga kuchereka ndichichereka mukoma. Chironda chakasvika pabhonzo. Mwari wangu mukoma. Panguva iyoyoka ndakambopinda busy. Ndaiti kana ndikangorohwa nezvimhepo kudai, ndaita ekusunga, ekubatanidza magadziko, ndichizamawo kuvhara kuti mhepo isapinda zvinhu zvemishonga. Asi I survived hangu. Ndaimborwadziwa zvekuti my body could not take it anymore, then I'll just collapse. Ndopa ndakabva ndachizonzi unofanira kuti unge uchienda mukomana kumusha kwenyu, wabva wazonofukunura guva rababa vako. Mukomanashi ndakadzokera kumba, ndikabva ndanofukunura guva rababa. Saka ndakabva ndachizongotora dehenya ravo. Mushure mekunge ndatora dehenya rababa,
ndikachizodzoka naro. Ndakatongokwira mune edu mabhazi awa andisingadi hangu kudoma nezita. Bhazi iroro mukoma ndo rakazondiyambutsa, harina kana kumbogara rakasechiwa kubva kuZim side kuSouth African side tichizosvika kunoku kwandinogara. Ndaike nditori nedehenya rababa vangu. Mushure mekunge ndauya kunoku ndakaenda naro kwaari muNigerian uyu mazuva acho asati asungwa. Ndikabva ndatanga kuita mari. Ndakati ndaita mari ndikabva ndachizopiwa misheni yangu yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizosika bonde nevakadzi vanokwanisa ivo kuita 40. Ndikaita saizvozvo ndaingoendawo mumabhawa. Ndaiti each and every night I will to make sure kuti ndarara nevakadzi 4, 5, 6 pasina kana nguva ndakazadzikisa mikotsi yadziya. Mari yainge yongouya kwandiri kungodai mari yatouya kwandiri. Nanhasi uno mudzinza ndine mari yakawanda zvekuti kana ukandiona ndichifamba apa haungambofi wakafungidzira kuti ndiriwo munhu wekumusha, and handitodi kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndiri wekumusha. I suffered so much to be where I am. To those that would want to judge me, walk in my shoes first before you can judge me. Ndauyawo pano. I do enjoy this type of programs, uye zvekare mamwe acho ndinenge ndichitoonera mamwe machannels kana kuchitoitwa mainterview evanhu vanenge vachinzi vane maproblems avo. Semunhuwo wekuti I know a lot about spirituality, I can pick up kuti idzi ndo dzinonzi nhema, vari kungotsvakawo macustomers. Bvunzai isusu takaromba for real. Kuromba haisi dambe veduwe. It's not something zvokuti ungangofamba wakatongo zvinyora pahuma kuti ndakaromba ini. It takes guts and a lot of sacrifices. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ivo vachizoya neconfession yavo. Vakati mukoma nachibvisai chiadvert chenyu chamuri kuisa panozopera maconfession. It's not nice, chinoboa. So handizivi vedare, should I remove it? Because I have been pasting the sinner's prayer at the end of each and every episode. Saka ivo vari kuti chibvisei nekuti chinoboa. What am I supposed to do? Should I remove it or should I leave it like that? For this episode, I'll just remove it and you tell me in the comment section.